uchibva from one place mwana ugariswa marusika kana chida muzuva kwanzi nokutora zvakanaka nombodawo mwana utora mwana etisizoti mwana ari kwakati ndofunga pane kakupokana kari kuita kuti pari kurwirwa muzukuru rwendi wadarika takaona mai vabhudiloid vachiti ndakaona mwana achakubvudzirana ndongotora hangu muzukuru wangu ndokuenda handina kuzva kuti da mbuya ava vatozondopa kuda kana kuti handisi kuti vanogara naloid wacho here vanovabataira kana kuti vakandosvika vakandochipa baba kuti imi baba imi chiu tasei chichengeta mwana handisi kuti chakaitika ipapo asi from what I've heard baba vataira vanova loid kwanzi pavakatora mwana vakabva vatora mwana ndokuinda naye kupi kudomboshawo kunowakwani kwabhudamuri ndokwavakandosiya mwana ndobva vadzokerawo asi kuti vanoita nezvei bhudiloidha vane pepe kuda ndofunga ava mai vasimuwana anova vakuma Yolanda ndobva vati indochitirege ndoita sei nditinzwoti mwana haufa sezvo panguva yechiyenjodzi vakanga vadi vambopa mwana kuna baba wake kanzi mwana ngadi ngamboya ikoko baba ndokutora mwana loid ndokutora mwana asi loid watora mwana haana kutizodzosa kunani kuna Yolanda wakazoindepi wakazoindisa mwana kupi kudomboshava voti ndoinda kuya ndosvika mwana wakatsamhira pari kukwere kana kuti wakatsamhira pasemendi wakavata pasi saka havana kufarira the fact yekuti mwana uyu wakanga wakavata pasemendi saka semendi havana kufara nayo kuti wakanga akadii ndobva awadzirwa chichira ndobva atsamira futi maoko pasina pilo havana kuzvifarira izvozvo mai vasimo mwana nekuti vatanzi from Mount Pleasant here to Domboshava hii life yaiti ndo zvavanga vachinyanya kubata iyo kuti vakambonzi mwana haana kuchinja yanzu kubva ndofunga musi wakaenda kwacho kudomboshava kusvika izvizvi haasati achinja hembe ngeni chidhori chepinga zvina kushata saka what's the way forward ndofunga vakudzosera zvakare kumadzita emhosva zvakangoma vadi vangogara pasi vati alright 2 weeks mai vasimowana vanova vakumayolenda ukana mwana 2 weeks baba vasi vataira vacho ni loid ukana mwana 2 weeks kuda vasekuru ukana mwana vachingochinjana kudaro kuti mwana wacho ni kana kuti during the week achienda kuchikoro umbogara kwamai weekend uenda kwasekuru kana zvizvo vari kuda zvacho nekuti mai vasimowana kuti mwana ndoda kuchengeta life yakura magaiti vamwe ndokuti ko mwana wadi wangodi kudzokera nababa wake handiti pane baba vachiri vapenyu here vari kutadza kuchengeta mwana iko chichikuitika zivo zvikanzi munhu uyu kutoendesa kwaakaita mwana kwasekuru vake uku kuda kutoti iye undotokonya kutochengeta ndozvazvotoiva zvina kushata zvikanzi choisi yake futi yekuti iye mwana aende kuko iye ndio unoiziva kuda asida kuti mwana uchengeterwe kupi kufiyo ndozvaasiri kudanika vanhu ndo vanoziva kuti uchichinyatsakuitika pakati pavo semhuri iyi asi vadzosera mumakoti saka handisi kuti manje mai vasimuwana pavaenda kukotuko zvokwadi dare redzimhosa richangovatorera mwana uyu nokuti kunzanzi remaining spouse kana kuti remaining parent arimo mupenyu uriko uloidhu loidhu ndio uchangopuwa mwana ndo zvichangoitika loidhu wapuwa mwana kuda uchandochuza kuti mwana undomuisepi ndo zvichangoitika ipapo saka zvongokwadzamu wakati kuda vangovaregawo ivo Yolanda vadi vambochengetawo muzukuru kuda she is the best person akwanisa kuchengeta muzukuru vamwe wakati nauye achinzi haule ndokuda ndidi kunzi aiwa mwana akaenda kunogara ikoko kuchatsiwa chihaule vamwe wati mwana ngaanogara natadzi isatizozi kuti nekuda kwei vanhu vachiona saizvozvo asi vanhu vataura zvakasiyana siyana ndikati tega tinde kumacomments zvikanzi yo tora hako mwana ugare nayewe if only the mom was a better mom she failediwo pana simuwana kuda ndosaka paine kakutorerwa mwana kemwana kari kuitika pa zvikanzi amai vasimuwana ngavasiye mwana achengetwe nasekuru vake vakatadza kuchengeta mwana ari mudoko zvinhu zvagona kuchinja kuda vaita repent you never know vanhu vangojaja nenyaya yekuti kudai mwana yaye kare kuda nawo semunhu wati kurei vanenge vakuziva kuti ndo vanofanira kuita zvipi nezvipi zvikanzi nevamwe the daughter goes to the surviving spouse, the father according to the law. Those changoitika panyangwa kaenda kumakoti. Zvikanzi vamwe guys Masimba, you are so cool. Especially for a kid who was going to heritage. Child's life has changed for the West.
This is painful. Mwana odya munjonjo here, mwana anga ajaira kuendeswa kumarestaurant. Mwari pindirai babatairai zvokwadi musadiro. Kutora mwana kundopa bhutamurere. Yolanda will do better raising Tyra. She has learned her lesson. Vamwavo. And I don't know who told them kuti baba ambula vari kudya munjonjo. Handizivi munjonjo kuna vasingazivi munjonjo ndo muriwo unenge usina mafuta usina kana domwe rekungoyo. Munjonjo muriwo kuti right now kana zvaoma unongotora munyu, watora munyu woisa mukati mekovho yako kana kuti muriwo wejombo uya wotorya nesadza, ndo unonzi munjonjo iwoyo. Hauna kana domwe remafuta autombo, unenge ungori dry as it comes from the garden, ndo inonzi munjonjo. Ndo munjonjo iwoyo. Saka ina handiziva kuti vaudzwa nani kuti bhuta muri kudombo shava havana cooking oil, vane mutombo vari kudya munjonjo. I have no idea. Hey, this family make me realize how it is important to resolve family disputes. Mama wanna love the limelight. All these issues are not quit behind closed doors. Telling media won't solve anything. She can't never Zakari. Not sure why the sister doesn't take her niece away from all the drama. Mana kwa amuli babataira kupa amuli akusuku pusa. He knows these people than we do. Maimu wana mujoni ngawasi mwana. Kuna babataira as she did. Kuna yekira ngawasi radio. Maimu wana msukuru piwai. Baba mwana mkushaga ma assets up. Kutura mwana means you automatically inherit everything. Now it shows you are greedy. Ashisi je welfare. Ye mwana kukawisa uko. Job well done. Pabeyo asi apa isai ma breaks. Maakuda kuita koti. Vango wadiru. So now it's as to pay sure. These parents inherited popularity from their daughters. If they are really managers reposto, why would Michelle take her daughter Kwana Babaki? Where she said to have been aichwayo murepo wacho nongata wana namaya kuti kwakamboitwa zvemurepo here ndokuenda mwazukuru wangu here kokoko nani namaya si mwana vanga vachiramba kuti mwana wakambobatwa akambombudikidzwa. Zvinosaka ana akambonikidzwa muzukuru wangu enda ikoko izvo hazvinyatsi kuita zvakanaka. Zvikanzi nevamwe zvakare, I want to thank God for the gift of life to see my kids grow. Vamwe she should just go to her father and paternal grandparents, otherwise they are going to confuse and treat that poor girl. In our African culture, if baba vaku roora okubhadhara madamages emwana, he was the right yekutora mwana wake. If asina mwana ngaamboenda kwambuya vake for now, cause chikudiwa is not kuti Taya akugara kuma suburbs or not. Chikudiwa it's a good health environment for her and also safety yemwana comes first. Heartbroken, imagine what vana vanita go through kana waenda. Zvikanzi guys, it's too much. Plangavapo muzukuru wavo, maybe it's a chance to prove zvavakatadza kuitira mwana wavo, plus gogo mai vamai varina nepane vamwe vese chokwadi, plus kugarisa mwana kumaruzeva. Sorry to the child, may God help you, cause wakasirwa dambudzo hombe zveshuwa. Vamwe wavo mwana from heritage to makumbi school, zvimwe zvacho zvinodawo kufunga achimwene. Vamwe wavo kuti no, don't do that. I stand with you, Yolanda. Amuli akarera wake mwana akaiga ega. Baba Tyra ipai gogo mwana kwete amuli. Ichokwadi mwana anogona kumbunyikidzwa kumaruseva chaiko. This time achaita sei anogona kubatwa nevamwe vakasiyana siyana. Zvatanga, but ndona hangu kuti achimwene vakuda kira kumbopuwa ikira vanotudai vambosiyawo Yolanda vambohwina this case kwete kuti varamba vachitora zvese vachihwina. Zvikanzi nevamwe Yolanda full of nonzonzikawo. Amuri wakuda chamu. The father has the legal right to look after a Tyra surviving spouse. Kuseems as if Lloyd wacho haasitokwanisa. Ndomaonera ndikutoita. Zvikanzi mwana ndachengetwe nasekuru vake. Amai avo vachada kuita up and down, kuuya kukwira ndege kuya Jozi. Atizozivi, you people I think vamwe vanhu vari kuramba vachivajaja, but you never know. Maybe vachinja the way yavaigara kare. You never know. Havangarambi vachingoramba vachikupidzana nevana ivo vadi vabvazira. Hazvimeki sense. Maona manje. Zvikanzi nevamwe zvaka, I find this really sad. Mwana akashayikirwa mai ake, but drama racho ranyanyisa.
zvikanzi nevamwewo zvakare kumaavenues manje ukwangu kumafacebook uku kumaavenues vanga vachitaurawo mapoints avo vakati dai mwana akasambonikidzwa ava ndivana madam boss vanga vodire kuti dai hake akasambonikidzwa mwana yeye kumusha uku zvikanzi word zvikanzi you said well by my statements amai ava makanyandisi chaivo first misho akazondiudza yava nhumba ikaendepi nhumbu yacho ngavaiti semunhu mukuru baba vemwana vakaendesa mwana kudomboshava kwasekuru vacho vega kureva kuti vane kuwirirana kwavakaita hongu maimowana is in pain but I think she needs rehab vane depression vamwe vadiri vanga vachitodiagnose zvikanzi pamwana ngavasadirwedwe vamwe ndokuti saka imuri kuti vanokwanisa kukona kuchengeta mwana here give mame one of the grandchild simple true bro sekuru vanomudii muzukuru sikana naye zvenyimi vamwe ndokuti zvakare zai the past of mwana mother guys even now futi sekuru vanosvika kuti mwana anokura zvisiri izvo vamwe vadira vamwe ndokutanga kutuka hapana pakakanzi avaka zvokwadi zvinongombowa zvokuitika pa keeping up with the Ambuli season 2 and 3 has started. Honestly, I'm not blaming Ambuli here, since the girl's father is the one that took her there, not that Ambuli took her from them. Avamai ava ngavagare pasi kwete kungomanyira kusocial media ngavasadero vamwe vangu vachidero zvina kushata kudzidza kwese uku from Mount Pleasant to Domboshava Maimowana she like good life too much. As if there's a difference between Highfields and Domboshava. Kwavari kuzoda kuemuendesa mwana wacho Domboshava is even better. Zvakaoma inga kumaholiday chaisiya mubhedha chienda kunorara parukukwe kuholiday. Vamwe vadira. Zvikanzi nevamwe mwana kuenda kudomboshava hazvibude boys. Mwana kairarama life aka kungodzi kumushadzi hazviiti. Nevamwe avo vangu vachitaura vachipa argument yavo vari kushoora ndofunga kudomboshava kwacho kudomboshava ndokwaiga budiki nyimbe saka handisi kuti kwakashatirika kwakaita sei kwete zoti kwakanakawo kudomboshava kwacho zvikanzi nevamwe zvakare mwana ngaende kwambuya mai vababa vake period tongopinda futi here nenyaya dzana Yoranda 2020 izvi ngaachiendewo futi kukoti here nevamwe ndokuti yet she left mwana mukati havasanzadzi yaikira here hapanawo here ane jekiseni rekudzikamisa. Since this doesn't concern me, I want to take this opportunity kuti zora mugari mwana ngaende kwababa vake vedwe zvikanzi ndokwaanga ari vatiti asi kuti baba vakambopawo sekuru muzukuru wavo kuti ngavamboite nguva naye zvino Yolanda is having none of it. She wants to deprive Ambuli of his rights as a grandfather. Ndiri kuona selfishness sangana bitterness vamwe avo vangu vachidero zvina kushata kudzidza uku zvikanzi muri kuredza mwana imi Mount Pleasant kwashambisirei kana iko kurara pasi ini sometimes I sleep pasi even now takakura tichirara pasi one sister wako akaoma zvokwadi vamwewo zvikanzi kushaikwa namai kwakaoma zvokwadi upenyu hunobva wachinja akana understand kugoenda mwana achadzidza paheritage achigara a good life. Now I wonder kuti they will be able to keep my standards ake here kana kuti vakutongodi wakutongomuka achingotorova nepakona achichekerera achienda kuhamiri kuti anenge achindepi kuchikoro zvikanzi ndokwaakaekera zvekudombo kwashava kwachoni Mount Pleasant iwo handiti mwana wazirendini here vamwewo zvikanzi nevamwewo zvakare potse kumba kwaamuri kuri nani pane kumba kwana Yolanda wachoni vamwe vangvatara sezvizvi kati zvikanzi ko kana sekuru vasina upenyu unenge wambuya imhosva here remember mese makakosha Lloyd anenge asina chekuchengetesa mwana ushu why akatora mwana akaendesa kunani kuna Ambuli takangokura tichiparara pasi and even now vana vakawanda sleeps pasi chakakosha kuva good loving parent vamwe zvakare avo vamwe ndokutakura kupa 1 month chete yaagara nemwana Lloyd ave kutoremerwa nekuchengeta mwana zvekusvika pakuisa mwana kudomboshava here ngaasadiro zvikanzi nevamwe ndo zvavakavapa kuhaya mamonya kunopwanya kwasekuru here nyaya yake haina vhalyu ngatimirire ikoti mangwana benzamai vakahayirana mamonya kupi ndodakaa mucomment section zvandezvarini zvikanzi Saturday na 3 am Saturday kuva zuro here kauti rini zuro ndo pakahayiwa mamonya kati vanhu havasi kungoti hazvemusoro vavo here zvikanzi
Kuno vaifambirei mausiku vachikonirwa kuvata zvikanzi havasi kuzorora vakatuma vanhu na3 am zvikanzi I don't know how far true is this, kuda munhu uri kureva nhema kana kuti inhau dzekungospekulata pachii paindaneti. Vamwe ndokuti if Moana asina kugadzira mwana wake future yake in the event yekuti anenge asipo and kana iye mwana asina kuupgrade and kutenga mubhedha wekuti kana aenda kumusha anorara, then we should all expect zviri kuitika until someone anoafforda lifestyle yaMoana steps up and takes care of the child, otherwise hapana nyaya. Zvikanzi mwana uyu waona chisioneki. That's what she should have thought of while vaimboita zvavaita izvi. Please, Yolanda, take this child with you now. Is your time now to look after Moana's kid. Amuli, give Yolanda a chance now, please. Vamwe vadero. Zvikanzi ko baba vacho responsibility yavo ndei, vari kuda kuchengeterwa mwana nevamwe vanhu. Saka ndo zvanga zvakangozara izvozvo. Saka hatizi kuti mangwana koti yacho ichati kudii, but I'm sure sezvo vanhu vazhinji vekutanzi pamutemo mwana anogara nesurviving parent. Kuda mwana achanzi ari kutorwa nababa vacho Lloyd, ndo vachasawo zvichafamba sei. Saka ndichakubata zvakare pachikamu chinotevera.